ladies and gentlemen, welcome to yet another edition that's of the Me podcast. As you can see, it's a brilliant edition. It's a marvelous edition. The cast, it's super amazing. It has been a long time trying to get the cast here. But before we go there, the pleasantries. A shout out goes out to anybody that ever moved with us. Remember to like it, subscribe below. That's Me, the podcast. And you already know the name Zkit, aka you know the rest. A shout out goes out to DJ Creative Studios. They're hosting us today. And can't forget everybody that rode with us from the beginning. Shout out goes out to Trouble Photography. Shout out goes out to Machisota and EM Sound. Shout out goes out to Caff, Alana. Shout out goes out to everybody that's been a part of this amazing journey. And this is the summer edition. We're in summer. But in the Chirupega Bachi. Whether dzengine dzangu dzakasiyana. Actually, this time we're in Chando. My. And of course, my guests need no introduction. Caff. Manager Feyii. Management. Manager, ndo kupfeka nyama mukwasi. Ukamboya nepokwa totanga kutaura. Asi amusana mambopfeka huku here, huku haikwani. Iri mudhuze nerudo pfekwa. Unopfeka chii? Unopfeka inonzi chii? Andiri kumutaurira munozongwara. Munozongwara. Kuona. Saka tikaniborwa chimwe chirewind. Everybody knows Caff, everybody knows Feyii. But my biggest question is, how did you guys meet? Masangana kupi, the two of you. Yoshimo mira Feyii. All right. Or mudonzo kutakasangana. How did you guys meet? Takasangana mu location netinogara kudanga mvura. Ndaigara kuseri kuline runner Caff. Iyo igara kuseri. Saka takangosangana ndingotenga chingwa changu yaro kubva kwake. Tikatango exchange ma contacts tikatangotaura. Okay. Yeah, Is that that's how you remember it happening? Yeah. Zadela akazotanga kubvomba mumwe ndiye. Obviously ndini Chibaba. That's totally obvious. Vamane Kwakutotanga to softer. Okay. Shamari yoga tanakiro. Tudi. Okay. Wezi yo neniga. Tinge takazvarwa unge tinge tiri tese. Okay. Yeah. Fast forward. Zvekuti vakamborambana takazvizwa. Vakamborambana. Ndizounyapa. Aunyari. Sure. Amunomborambana. Kana kawani. Okay. So there was a time my exchange my message back and forth muchitukana muchidid maskits. Skits. Yeah. My gara message. Hey. During that time. Yes. Before God and men. Taitoirana tichitoshanda tese. Chakatoitika ndicho ndandatoono talent riri pane mwana ndikatoona kuti mwana uyu talent rake ka ini zvaanogona nditozvigoniwa. Like paipfeka nyama mamuri mese. We were together. Ndiwo aitopfekedza nyama. Yeah. Yeah. Taitoita zvekutoacta zvedu. Feyii, I remember pane patakamboita interview newe ku-radio. Are you sure you were together? Yeah, we are together. Yeah. Hapana kubva pamangadanana uchitaura nyaya uchipopotera nyaya dzemwana uchidini paya uri ndoro tanga ari madhirama aya. Anga tori madhirama. Kwakutoacta. Saka iwewe nagogo wemwana wako muri kuwirirana vaiziva kuti maskits. The fuck? You know, this is showbiz. You know, sometimes paunofanira kutombobvisawo bhachi rekuti wakutomboita zvebasa. You know, lion neuya uya akutombobva
pautomboya Caff, you know. Okay. Ndo zvitakangowirira ndikatoona kuti aiwa no tikadawo pusha zvinhu tichingoita zvinhu zvingori straight ngoti vanhu vadanana vadai people love drama out there. It's what they love. Yeah. So takatoti aiwa no takatogara pasi tikatowirira tikatoona kuti shamarika ngatitoite zvebasa panapa. You are good at acting. Because ndatoona chipo chiri paari kuti aiwa munhu yanitogona kuacta togona kutoshandidzana tichitoenda takatodaro. So all that time painzi page rako rambochinjwa zita rambonzi Caff. Iwe umbovhura rimwe page. Idrama. Yes. Feyii unonzwa kuti Mwari akateerera. Ndokuudza ichokwadi idrama. Sai toda kugena mafollowers nekutomboita kuti mutana umbosheke kunasi kumbonakidzwa wawengi. Unoziva kuti nhasi Lampy ukamukorunzi Lampy atenga GD6 hapana munhu anombofara. Asi zvikanzi Lampy adzingwa basa akupenga ari mutauni. Unonyatsozwa mufariro wezvinoitwa vanhu vanonyatsa kufamba chizvitenderera. Izvi ndiri believe ndikambonyepera kuti ndikabudisa statement yekuti due to unforeseen circumstances me and Zim papers are no longer together. My way chinoswera nyazara. It's like takatonotiso kuti vanhu especially muno Mutare people are like vamwe vacho vanotofara kuti pane hondo dai nekunetsana ka vanhu vanotonga vanowana joy from that. Takatongoti aiwa let's act tingoita kuti at least mafans auye vanhu vafare. Handisi kuzvibelieve. Believe hatisiri kuudza. Okay. Caff. Yeah. Panenge wakazobuda uri kupurazi kwaMutare kana kuti kupurazi kwako wakasirwa naMutare uchipaza mudhuri. Kupaza mudhuri kwakuchiri kuacta here kana kuti paipe anopaza manje munhu akamugadzirira nyaya yabva aisa AI haana chakapaza haana chakatombopaza. AI Caff anombobvira akapaza chinhu paya. iye aitaura ega. Handi yaitaura AI inobuda wani kana munhu ari kutamba kana president anokatunozvishandiswa wani zvidhori but vanongori kutamba. Sai mabva kumba kwenyu mukabudirana pachena mukati buda uyo unonyepera Lampy kuti takatoda kukuudza chokwadi haana chakapaza. Yanga itori mbavha vanhu vaitoda kutobawo. Itori trick yekutoskama. So but yakapostwa papage pako iwewe saka iye ndiye akaedita ndobva akupa kuti upostewe. Haana akatega page ndosaka yakabuda yakapostwa papage paCaff by Caff. Saka ighost account. Ghosted. Haisi ghost because ndo account yandofollowa ini. Ighost account. Ighost. Saka makazowirirana kuti chiine mvesi ye. Anti akamusungisa mavanhu vemutemo vanotarisa kanyabva vaonoti hapana mhosva. Ane mapepa ndiani and stuff. Vanhu vaida kutogadzirawo zvinhu. Saka mapepa angu andakazotobudisa ndo akazobudisa kuti uyu munhu ari tonyepera uchimufana. Muri kuona vanhu vaya kuti ahistori yekutotanga kakuda kuba. Ukaona kapo yakuvhurirana unyepa kudai. Kana hatinyepi. Kodai munhu aine mhosva dai asi mukati. Aiwa inini chandotoda ndechekuti that video was authentic ndi Caff. Asi Caff. AI yashata. Asi Caff handinoziva kuti ndakakufonera ndichibva kuona video handina kukomenta panhingirikini ndakakufonera ndikati uri boy ukati sauti ini handina kukufonera. Kana makutoita mistake maybe. Makutoita mistake. Handina kumbokufonera. About that asi maybe nezvimwewo zvebasa senge show yatinoita muMozambique. Ndipo makandifonera. Asi no mazuva acho. Maitaura nezveshoka. Aiwa pandakatanga ndabvunza nyaya yekupaza mudhuri. Kana maitotaura nezveshow yekuMozambique. Asi iwe hauna right here kupaza mudhuri paland yako.
pamunhu wemutema mai pamutemo hauna right yekupwanya Pwanya. Uri palendi yako zvakafanana nalambi ndikaenda waka stand pako unoenda kunoripota then wouya vanhu vanopa munhu eviction order iwewe lambi hauna mutemo wekutopwanya kana imba yako wawaga iwewe unozvindisa kupwanya zviri vhali pane kupwanya kwekuextend nekupwanya kwekutodistracta kutobvisa hazvibvumidzwa Yeah. Okay. And then my relationship there's a lot of things that happen, and especially on our industry maybe. My way. Feyii. Apana kwakambosvika here pakuti wewe laino zvaakuita izvi guys hatisi kuchanzwanana. pamwe nyaya yekuti tinonga takatowirana pakutanga tibva tapanana mitemo dzedu bva taonesana ini handisati ndambosvika ngulevel yekuti apa handisi kuchanzwanana naCaff handisati nalaino tisiri tembobvisa Caff nalaino handisati pese mune murizwina tinova tiri kunzwanana ini ndotombojamukirwa kumba uko yawakuita iyi obviousjamukawo wakati kupinda muorder zvirimo noti pane pekuti unozonoti apapo zvasvika apa zvanyanyisa sasati tambosvika amusati akane discipline ani mazvizwira kuti discipline. Yeah. Okay. So we like in Mutare, like most of our industry in Zimbabwe decided about kuHarare. I remember there was a time I got to Mutare about kuenda kuHarare. Chakakumisa chi. Chandakazitoona it's like it was hard for kuti ndikatoita zvino kana even maprojects nechichi pambacho kuHarare zvinhu zvacho zvinononoka kubuda. Even effort yava like maproducers eikokoko yavanotiisira isusu ikokoko it's very different uko wanonatsa kuvaisira effort yese you see ini pamwe pacho unogona kuti warekodha chinhu chaichaya uchichibuda kana next week chozobuda kana kuti after 3 months 4 months you see ofuti pamwe nguva yavaida kuti chibude ndo chaifanira kutobuda kuti chifarirwe nevanhu and you see saka zvinhu zvaitodii zvakatoita ndikanganisa zvekutodaro I end up ndakutonoti aiwa perfect to me ndakairekodha ndiri kunoku ndikatoirekodha ndega mumaoko mangu so why can't I just do it ndingori kunoku zvinotongobuda zvakadaro une studio ne? Yeah, I have studio yangu. Okay. Saka mazuva ano hatunaza unoswera handisitori nebasa nazvo because ndakatonotisa kuti still futi plus type yemabhitsi angu uko sofa hazvisi kubuda uko but kunoku zvinobuda you see but just like was that Pumako? Pakata ndakaita na Zkit. Okay. Yeah, Zkit maworks angu anoti handidi kunyepera but munhu anowandirwa you see munhu ane like vanhu vakawanda vanenge vachida kushanda naye so pamwe pacho anozotoshaya kana time because anenge akabhukwa. So you think you feel good it's wrong for someone to decide kuti ndauda unoshandira kuHarare? Neindustry yedu zvairi it's very wrong. Okay. It's very very wrong because nyangwe kunoku kwacho pane munhu akamboti abva kunoku ochienda unopisa uko kana zvinofanira kutotanga kutobva kunoku zvichitoenda zvakadaro tikatarisa vanhu vari successful atingati vamiramira muindustry. We're looking at Dorcas Moyo, we're looking at hatingakanganwe Hosaya Chipanga, Blessing vanhu ivavo they never left Mutare. Of all vanhu vari successful muZimbabwe but vane Mutare roots, they all never left. They never left, you see. Debo and Sparks went to Harare zvazvatodai because that was the commenter, but it's the truth. Debo and Sparks vafana hangu asi pavakaenda from momentum yangu ainayo vari kunoku vaenda kuHarare zvakaenda kudai
ndobva watoita vaenda kunoita feature naJapreza ndokuti unoshaura kuti ino Japreza wacho zvapinda papi apa zvapinda papi no I'm telling you inini ndoda kuti effort yaanoisa achikuti uri kamunhu kemamutare plus muri kuona chimwe ndakaona uchitobva kunoku unonga wato artist muhombe anditika but uchitoenda ukoko uritonge urutotangisa futi wakutonoenzaniswa naapfana amwe achirita mafreestyle kuchill sport aya uruzona ndo waunosvika uchienzaniswa nawo uruzona but ukaramba utori kunoku unokwanonga wagadzira zita kunoku rochitosimuka watopa utoti ukoko big name ritorikoka kwamutare ndinhingi nanhingi you see but uko uchingosvika koka urutosvika uchitonga urikutangisa vanhu vari kufunga kuti ndozoita kunge nhandi ruwanzira Debo and Sparks. Not really. Unoziva kuti I'll give you another example. One of my favorite songs of all time, Trevor Dongo na Japreza. Bundu mumoyo vangu. But do you know why that song was not big enough? I feel personally Japreza thought he was too big to even promote that song. He's not even on the video. Trevor Dongo. But ndino wangu lembi ndasvika paHarare ndo vandaita collab naye kana ndamugurirawo ndamugurira. Do you think he's going to promote it? Then what's the benefit of that big collaboration? Hapana. That's my idea panandutaura nyaya yekuti vakaenda mvaita collab nani handisikuazira tiwes vakisapana wangu and sometimes unobuda mukapond kako wobvaenda mubig pond and you think by association munhu iye achakubata rukoko but iye arongoti zvima 2 seconds zvangu izvi ndongoda ini ndamuisira mavocals ngaachiita zvaanoita nayo sure you face that a lot in the industry and you coming back to start afresh une mabenefits awawana here kana kuti you also think kuti it's better kuti ndimbotrya futi kuHarare kana kuti kuHarare wakuda unovisita so far ndakazonotisa kuti even kana tichitotarisa maindustries ekune dzimwe nyika you see kana kuSouth Africa kutori nevanhu vanotopisa kuDurban koita izvozvo vari kuDurban koita vekuJohannesburg vichitopisa vari kwaHarare so ndakazonorealize kuti there's no need yekuti ndinge ndichienda because talent rangu harisi limited zvokuti ndototya kana kutoti kuenda kana pabig stage yakadii kana pastadium rakadii I can entertain them so nyange ungori kwauri ndinokwanisa kungofadza chii plus vakamborambana naFeyii papa ndakambokuona kuDurban kana ndasinotomborambana pese papa saka Feyii pangari kuDurban mamuri mese panaikuona imainini tichiswera inini nemiso mamuri mese pane pekuti inini maybe ndamboendawo kuSouth Africa uyu ndiri kuenda kutour ndoti mukadzi wangu chimbosara timboiti zvebasa ndopaanokwanisa vanhu ese kana kutanga mvura tikaenda vandotori mamuri mese padeni Feyii zvakubari kudai unoziva kuti Lionel Caff zvinoreva Christ at full force before God and Christ mamuri mese yes you know kwambasho taifanira kutoacta kuti tonge zviri riu kuti tonge zveshuwa zvanhu atorambana ende zvatodai you know but pane pekuti unozoona kuti izvizvi Lampy panoshudwa munhu mufirimu papa zvozi uyu atofa munoramba muchimuona futi here mumuvi handi hamuchatomuoni kusvika firimu rapera saka uchiacta zvinhu zviri riu inini ndinogona kuacta Lampy zvekuti ndinokwanisa kumbotuta mitundu yangu ndichitombotsveta kana panext door kuti noti vanhu vaiswera vakagarira pagedhi kuda kunyatsa kuona ndotomboti mundibatsire titute tidai so kuma778 manheru murume wangu otodzika uyombo inini ndisitokudza ndichitodini kuti munyatsa kuti zvesho kuti firimu razogumira kupika ndinaswera panapa ndikati nhasi ndichaudzwa nyaya take team yacho yauya itori kana tatouya tiri kutokuta because muri kuona kuti takatonotisa futi kuti vanhu vanga vakutozvipinda nemwoyo pane vamwe vanga kutoti vakatosangana naye vanonga vada kutomurowa vamwe vanotosanganawo nini otanga kutondishaudha kuti wakasiyana nechichi muri kuzona totoita kunge maartist nongochinja vakadzi nekudidi but no it was just for the life yepamedia saka Feyii chakazoita kuti iwe uregedze kuposta
Chi, because tuziva kuti pane time wazotora page manje this time mama zobuka page this time chacha because nyama tataudzona chacha achasara manudhuzi ba zvazviri bo zvazvitori bo zvekutoda yanga ichitori drama raichitori skit itori drama chairo ndiye anga atori cameraman wacho chitoshuta chitoda kana chachiripo chaitika paya chakaita ndiregera uzoposta kana kada kuti ndimboti vanhu muti hai zvezvi azogadzirisana because yakazobudaro nditi andipa mari yangu 5,000 saka ndinofanira kuti ndakumudzosera page saka zvasvika chati kuti ndirambe ndichidini futi ndichiposta papage inini ndakambobuda ndiri kuzima ndoda kubvunza mubvunzo one Feyii neusasapfeke ringi inini ringi yangu yakadonha ndirowacha ugale laino neusikapfeke ringi ya inini yangu yakatorasikawo yakatotsvedza kutobuda pakuisa handinoziva sipo zvainoita pambacho uchitowacha chaiko kana kutoti inogona kutoita kuti ringi ibude ndo mabudiro yakatoita kone musari matenga dzimwe tinotenga dzimwe dzakanyatsoonaka maoriginal tosoda dzema$10 dziri kumafeki bai Feyii wagumisira kupfeka ringi rini pachitori riri kuoneka papi ini ndine ringi handirozvona but pangu charisaone apa pachiri toonekera inotooneka kuti yange iripo apa yakatodonha ndiri pamaita drama papa ringi wakatongobvisa mungorasika mayakaita ayo yangu yakatorasika ndiri wacha ndaipichika drama ndiri wacha airasari zvimwe zvacho hazvisisi last month, last week, 2 months ago, last year, before my drama kana kuti pawai mari meka nyama yakupfeka alangi unozonyanya kubvunza unoita uchisiyawo yakarasika last week but one pasera hamuna kumbofaila divorce tinombofaila kusivo hatina apanozoza chakanakira sifoka nyako mukafaila divorce anu mombozi 1 year muchionesana separation mumbozimbodzokerai muchato wedu hausi we$2 uyo takachata 5.1 511 hanoziva kuti haingodamburwi zvandinayo unoziya saka iyoyo inokupa 5 years kuti idambure dzinotoda 5 dzinotoda 5 nekubhadhara 2,000 something $. unozoenda hauguriri pacivil court unoenda kuhigh court hamuna uzongowirirana kuti hauna zvenyaya yekubuda mari hangatongoziya zvakadaro tongodzokererana aiwa hatinombobvira tatinotombosvika ikoko it was just acting takazongoona kuti taramba chiita zvemaskitoda kubvunza chinhu one Caff anniversary yenyu iri kuri kazhinji zvinonyozikanwa ndati iwe Caff anniversary yenyu iri kuri sisi takachata musawani next year musa 22 May tinenge tasvitsa 5 years anniversary yekusangana kwamakaita yekusangana kweta nozoti pamarelationship pane maanniversary hobo takatomboita imwe yekutanga pane anniversary yekuti masangana rini poita anniversary vakadzi vanawo madheti yavo poita anniversary yemusi werora koita anniversary yekuchata vakadzi vanotori neanniversary yefirst kiss ndo wangatoiaipa munyepe hauzosvikikoilambira ndisimusaladza ini nditori ginza rinonga rirutwa zvimwe zvekudotora zvekudowesta mari zvika zvinotofunga kuinvesta saka zvimwe tunhu ndinototora sekuti hatuneinini but anniversary yepakurorana ndinoiriko takatomboita last year musa 25 December handiti makachata muna December takachata muna May yekuru yemaroro yemaroro 25 December ndo zvendotarisa saka ndo 2 anniversary dzenyu imwe yacho iriko musa wa 2027 22 May inde muchato ndo panorenewa vows mauti 5 years tiri tese vakatanga kuti I love you ndiya obviously zvisi obvious hazvitori obvious kuti ndakuda kana ezini toda kuti tifambidzane
nekuti I love you. Zvintu zvakasiyana. Handizvere zvintu zvakasiyana. Aiwa akatanga ndeuyu. But iye akazototanga akeka but ndandatononokerwa manje. Kuti dai ashi munhu yangotora nhamba dzangu celebrity tongozwa kuti so tikakubvunza iwo wakaita fall in love naCaff kana naLionel? Ndakaita fall in love naCaff zvese futi unozongobata kwese kani Lampy. Unozobata kwese. But iwewe kana tikadzokera tikangoti maybe murelationship there's always that one thing chaunenge wataurirwa nemunhu wako that you forever remember. Chinhu chakakutaurira Caff iwewe chausingafi wakakanganwa chii? Chinhu chakanitaurira Caff chandisingafii ndakakanganwa ndechekuti ndichakuda upenyu hwangu hwese. Hakuna umwe mukadzi achauya pamusoro pako. Ndiwe maguma angu tichaparadzana nerufu. Ndo mawe. Pamuchato era? Kwete pamuchato ba. Okay. Tisakatochata ba. Ndikati chokwadi rakati hai chokwadi ende papa ine witness. Anonzi Bravo Kasuza uyaya. Ndiyo witness inotaura kuti zvichokwadi Caff akataura. Kuti tichaparadzana nekudini? Nerufu. Saka mawedziwo anoramba ichiita. Wakamabhilivha? Andakamabhilivha nekuti chero nanhasi. Chero ndinotomboona mwana kuna anonyepogadzira kana kubvanyero asitabvanyepo kuti Caff panamba dzisiri dzaCaff ozvitextira kuda kundibva kuti wona ndutaura na Caff oenda kana kune shaka. Saka vasikana vanenge vari kuti ndanotumirwa message kuti I love you naCaff. Asi Caff haaiti zvakadzi aiti. So how do you deal with that? Mazviona kudaro munodii? Ndinotoseka une icho mwoyo mangu kuti izwewe ndinoti anonge akuzotaura zvekuti indozoti nguva iyoyo ndandina Caff ende Caff haatobudi pamba ende kana riri dola mari yese inonge iri kwandiri. Anoiswa rudo chero pano anhu akasombotaura kuti Caff wakaiswa. Kuiswa nerudo kugona kubata murume zvakanaka. Kupepeta. Inini handikunyepeta. Ndinopedza. Kana ndikapinda kana kuri kuti smart kudai so ukasvika kana pamba pangu sonyatsozoti hapana mai aripa. Kana kuri kubika chaiko spoon ndinobata. Zvemu bedroom handichatokutaurira wakadzi vanogara vari kuuya pashow pangu pacomplex apo kuti mai Caff imboti dzidzisa imboti daiwo. Saka munotodzidzisa zvekutodaro. China mwari bonde kana zvese ndinotopedza. Ini handina ko ndikauya ndiri murume ndichida kudzidziswa munondidzidzisa kuti uri murume unodzidziswa ndokudzidzisa zvendinoziva. Chibondidzidzisa handiri panapa. Lampy unodzidziswa iyo chipange vaiparunesa. Ndinodzidzisa. Ndoda undodzidzawo. Unodzidza. Nezvemba yemukati ere kana nezvekunzi ubaba. Imba yemukati. Kuitira kuti maikuru afare kumba uku ndofanira kumbodii. Lampy kutotanga ndiwe wewe pauri pabhodhi yako ipapapa ndikatokutora izvozvo ndikati ndingatipinde wewe kana kwekuti hatizopinda pa ngoti vhura hapwa dzako nditotanga kuona kudai so. Hygiene chekutotanga kuti munhu anakidzwa pana munhu anakidzwa kubata mahuswa yaya. Hatichadi kuti tipinde nemo but huswa ihwo first thing kukwesha mazino ako kugeza. Ndo chinhu chekutanga. Baba anofanira kuzwika kumwira kuti auya ari kugedzi. Baba auya nekutaura kuti mawedzi tinonakidza so kune mukadzi uchimuimpresa kuti zvinongoitawo kuti mukadzi adini afare. Unoziva kuti nyama mawedzi unotaura anobata nemunyama chimemunhu chamukuzwa kuti pane poti ukamuti futseke mwiri wako unosungikana kudai ukamuti bebi ndinokuda bebi ndiwe wangu wega chekuti ropa rinoita comfortable katajairirana zvetiri kuona mukati. Aiwa ba kujairirana ndekwenyu asi mubedroom basa wombotexta. Zviti masweet. I miss your lips. Yes. Nezuro baby hachi ndo chaizvo. Saka panosarawo dai so pfungwa dzako kutodini kani. Saka pane panotomboti Caff akaenda kubasa. Imi musina kuenda. Munotozwa kuti dai achidzoka. Ndinotozwa kuti dai achidzoka kana ndiri kutsvaira dai ndikangomufunga kudai mino unongozwa kuti dai achidzoka kani. Caff unopozvifira kuti zveshe vakuda kuti udzoke. Zambia razonzwa.
Plus muri kuona kuti chii chimwe chandakanotiza. That's why muri kuona mazuva ano madivorce muri kumboziona kuti ari kuwanda. Kare vanhu vanogonawo kuti anzi akadyiswa but pamwe vana mbuya edu zvaita kuti vagare nevarume for a long time vaidyisa varume kuitira kuti varume vagara vari ichiziva kuti. And of course, we are back. A shout out again goes out to DJ Creative, for the studios. And it's still the Ami podcast. I'm joined by Caff and Feyii, Manager Feyii. She's back, and I never left. That's what she said. As I never left. Yeah. Caff, I earlier on asked Feyii kuti chinchakamboudzwa na Caff that's stuck. Something chakaudzwa naFeyii chokuti chakastika zvokuti nhanzi ukatochiudzwa you remember it for the rest of your life. Ende zvakandiudza izvozvo ndozvakatoita ndichitochate naye. Okay. Because akandiudza kuti iwewe you are one of the greatest. Okay. And I will try by all means to make sure that the best out of you must come out. Okay. Ndakangoona ndega kuti munhu arikutoda kuti tiende. My best interest at heart. Yeah, you know, ane shungu dzekutoti inini ndinge ndichienda mberi. She can do anything for me. Okay. You see, this woman. So ndakasvika pakutoona kuti uyu mwana uyu she's different. Handisangamboita munhu akadaro. Okay. You know, vasikana vamweni vane kapfungwa kengoti iye anofanira kuzongosvika zvinhu zvatonaka akutongohya chete. Anangaroita ora farming ati ndikasvika paside naCaff ndotowana ndatosumukira ndatongoti onzi. You see, ndotojegerawo ndiripo, but she was there for me kungoti aiwa no, you have to push, you have to do your best, and I would do my best to kuti zvinhu zvedu zvibude zvakanaka. So that belief yakatoisa mandiri yakatondibva ndabelieve kuti saka mwana uyu anondida, I would do anything for her. Okay. Yeah. And Feyii, from the time yawakamutaurira izvozvo nepatiri panapa apapi nepaufunga kuti anofanira kusvika? Caff apa tingati apa nonzi pachineko niyeli kusvika pafinishing point paipa petinoti munhu akuda kuchopedzera manje mazvibata ndopana Caff pangosara padiki mukaona panonaka ndopa akangobuda panokura padiki kuti achingochita akangodai so kubva atosimuka. chongati iwo chiri kumulimita chii? changa chiri kumulimita inyaya yekuti vanhu vedu vemamutare munomuka vakasiyana nevamwe mapromoters ekuHarare vanoblutika murozvinzisa ukasatozvisimbisa wega kutoshinga gakuti izvi ndiri kutozviita izvi aunodzoka kumashure. Saka ndozvimwe malimits arimo muno mamutare. Pamwe pacho munoona vanhu vanouya nemashow avo votobva nevanhu vavo vekuHarare, but sezvakaita ana Caff unosvika pakuisa posta uchishaya kutadza kuisa Caff ane murozvoona kuti kutosaiza zvekuti ndikanyatsogadzira ami yangu chaiyoka yendiri kugadzira sofa hapana show ichaitwa pasina return of manager Feyii ami nini ndinopedza zvese ndokudadzira kuti hapana chiri kuitwa okay. Besides okay, I know kuti chichi pane time androziya maramba enyu kuti magara maamungori mese saka uchiri manager waCaff? Inini ndiri manager wake nevamwe ndinova ndichiisa vanobatsirawo kuti apa mamunyanyo manager muri kumba? Handi manager ndiri kumba, chero ndiri kutofamba mino handirimo, ndinotomugadzira mangu mashow ndomuti enda apa parodiwa munhu apa ngatipinde tichitoenda tese. Last week tatori kuOrsapi kwakuine show yemacomrades yanga iri kuitwa ikokoko, ndikatomurongera akatoperforma ikokoko neimwe management yetinayo takashanda nayo. Saka hatina tiri kungoita tichienda tichibatsirana. Pamwe pacho ndinomboita busy ndine zvimwe zvendiri kubatanidzwa kusedi kwangu inini zvino ndiri kuita. Saka pano panobatsira Caff, wakatomboposta iwe and said I'm looking for a manager. Drama futi. Ayo, no pepe. At that moment in time, you wanted to separate home from work.
ya paipai muri kuona izvo like zvakadaodaro zvekuti pane pekuti unonini nemunhu kuti izvizvi unatsa kuona kuti mukadzi wangu izvi ari busy saka kuti achizouya futi achizodai ofuchinini pamwe pacho nechitoda munhu anenge achitoita like brand rekuti Caff ratore kuti vanhu vanotoziva music out there, so pamwe pacho panenge achitoda munhu anenge achitoita izvozvozvo because uyu pamwe pacho anenge ari busy, so ndo zvindakapostira zvezvo. Yeah. Uchiri kutsvaga manager? So far pane vatiri kushanda navo. Zisa iro. Pane vatiri kushanda navo hatisati tanatsa kuti but tiri kubatsirana tichingoenda takadaro. Pane pekuti ndotoona kuti apa pakapa hatina need yekuti tsvage umwe munhu, iwo shamarika actor samanager wangu apa. Yeah, ndo zvatinongoita izvozvo. I want to be honest, maybe it's just me. Because ndatoudza mukadzi wangu kuti haizvazvi ini zvobaza kwangu siyana nazvo inoita ngatiite zvekubaza kwangu auzozvizwisisi. Because sometimes, okay, this brings me to the question, haunawo here time yaunofila kuti mukadzi wangu is cramping my style, akunyanya kunge ari padhuze too much, pamwe pacho ndoda kungoti zvekubasa ndimboita zviri zvekubasa. Inini personally, I married. Say zvamakaita izvi. Pane pandototi mukadzi wangu chimbosara ndipo hapana uri paunombofila izvozvo izvo since ari kudhabhula samanager hapana nguva yaunoti wangu. Plus iye wacho mukuona zvaanoita anotoziva kuti izvizvi uyu munhu muyani mumusiye pane nguva yacreative moment yaye yekuti uda kumbocreata nguva iyoyo anotozviziva kuti apa handisitodiwa. Pamwe pacho unoda kutombopinda mubhawa unyazoona pamwe pacho ndoda kunge ndiri pane zvimwe zvinhu asi anenge achitoziva kuti idzi hadzizoendi nestripa padheni, pamwe ndogona kungoenda ndongonoona hangu ndo zviriko izvi kuti song ibude. Pamwe pacho you have to live in the moment kuti unge uchizokwanisa kunyora zvinhu izvozvo, but though hangu handifariri kumaclub, ndotofarira ndichingoenda kubasa. But pamwe pacho zvekutoti kutoenda kogaramo I'm not a club person. Do you mind kumuona achiti ndoda kuti i-creative moment yangu, ndoda kuti ndimboti ndikati creative moment ndombopiwa lap dance kuti ndinyosozwa kuti ndinyasoinononyora kuti I'm in love with this nigga. Zvinoda kuti mbonyasoona ka lap dance katsvaka kuti i-creative process. Yeah, I don't mind. Bo. Alright, inzwa Lampy urungomhanya kutoti bongo pamatoto inei ndichiti bongo because I know my man kuti haasi munhu anongobata zvese anongonhongerera haasi. Ende handina zuva rendinoti ndakamboona hure mufoni make kana kuti ndakamboona chinyi handina ndiripo ini handisati. Saka handine ndotoziva kuti hakungoenda ukuwaraidza pfungwa dzake. Ini torinotemengo inotobuda ndichitomboenda pane musi takatosangana muri neshow kwamadziro evarume ndanditori ndega wakapaya nditorino mashamwari angu echikadzi ndinotomboto ndombobudwa newakadzi ndotoendawo ndichiitawo zvangu iye chimbobudawo nevarume because pane zvaanoda kudzidzawo zvandisina ini nekubvawo kune vamwe varume. Ini ndino zvendoda kudzidza kubva kune vamwe vakadzi zvisina iye. Saka asi muno uju akauya pamba achitaura kuti inini ndaadviswa naLampy kuti nguva yauri kunyanyosipenda nemukadzi yawandisa mungazvitore sei? Inini ndinotarisa kuti Lampy wacho wakamira sei. Pane kuti ndonzi nguva yandanzi naLampy sezvakaita Lampy ndinototi ndinoziva kuti masoko anobuda mukanwa mako uchipa Caff ndinotofara kana dai akati ndazorara kwaLampy zvecho ndikakonfirma kuti anga ari kwaLampy ndobva ndatoti bo handifi ndakatsamwa. Why ndisingatsamwi? Because I know you. Ndotoziva kuti uri munhu wakaita sei. Asi pane pekuti ndoziva kuti azi ndarara kwanhingi tondouya ndinotomuziya ngatibvise tongoti Jobet ndarara kwaJobet ndinomuziya Jobet hana mukadzi Jobet ndiye uri kungodaiso hakuna ndiye supplier nditenderi. Asaka nditi Lampy kana nditi ndazina Lampy uya timbochile tichimboda ndotoziva kuti ari mumaoko akanaka. Caff same hapana kana my friends afeyo tunoti
ya maiwe hai baba andozviziva watori pavanhu vanotogara ndichitoti handitodi tokuona ba ndikatokuona utori navanhu iwawo ka because pambacho through mafriends ka ndo munouya mamwe mabehavior akadhakwa through mafriends mamwe atinenge tichizotamba nawo nekudidi so I try by all means to protect her. That's the way andiri kwanisa kutomuprotecta nayo shamari ka ningi uyu handidi kuona uinayo because one hapana advice yaanokupa munhu iye haana murume saka achitoziva kuti munhu iyeka isi tikanetsana tomboti kangonetsana kamuka yake ungoto mudheniwo zvimwe zvaizveka ukaenda kwaari ka andoisa sauti kuti iwe unozvidiko marriage is not an achievement uruzvona you see saka vanhu vakadaro iwawo ndotogara ndatovati handitodi kuvaona ba ngavatobve zvavo and anobvuma kutaurisa nekungwarisa hake but kanototeerera kutikakanazari kana kuti kakaemera kuvhengedzera panhu kuti dzedzi panguva yamudhara kana wati no se no andoziva Alright, back to the music. Ndamtombobvunza I asked Feyii kuti Caff akatipasara apa. Are you where you think you're supposed to be in the music industry? Yes. Kana kuti pane kwauri kusvika kwasati wasvika? So far ka obviously ndenge nditori kwandoda kusvika but pandiri so far ka ndenge ndichitopafarira because pamba chinoza kunombosvika pakumbozviti inini dai yangu ndisina kuzvarirwa kwaMutare baini but with kukura manje ndakuchita ndichiona kuti aiwa no mwari atori nereason why akandisa kwaMutare because like zvandakatoita zvekuti ndakatogadzira hit song ndiri kunoko I didn't need kuti ndiende kuHarare unogadzira hit song ndakaigadzirira kunoko izvozvo zvega zvaangondiratidza kuti saka I am where I'm supposed to be but not kuti hangu ndasvika hangu andinofanira kusvika though so far chaitolimita ndechekuti ndandisiri kunyanya kubudisa masongs akawanda izvozvozvo ndo zvimwe zvaitodzorwa kumashure but inini I'm a songwriter zvokuti every day ndokwanisa kubudisa kana album. Have you ever considered kunyorera mwana? Yes, I can do that. But have you? Nditori nemasongs andakanyorera futi idzi but masong yawo muchatomanzwa. I think ndakaona one. Makona one. Pane song one yandakaona. Haungasototuka Cafe. Akana. Ndirimbonyengerera kuna mukuru kuti tite collab naye. Okay. Akachiuya. Iye ari kumboresista. Arumboramba saka ndinofanira kumboshinga. Mangamboona ka S kanonyorwa pa chest kai. Ka S kai kanonyorwa. Ndikara nyaya unodrowa ka S ka. Wobva wamboimba ka sample. Kasembo uchimba kasembo. Kana kuti kuda kutotora malyrics ake acho. Inini mukaona ndichi zvechiwa kuti unyorera vanhu ka I can. Pane pekuti mamwe masonga uyu pane archetype yake ndinoziva kuti uyu ando ake anofanira kuimba. Murikuzone like ne character yatakacreata like pa Facebook ka. Uyu ndiye maloti. Ani murikuzone kane ka type kakewo kainako movement murikuzona. Saka ane urikuzona Feyii pawakamira baba. Ndo pakaita take off ana maloti. Yodewo karamba urupfeka nyama uchipopota uchidii. But you know what problem imwe yanga yakuitika ndechi wanga kutopinda nemoyo manje wanga kutoti zvinhu zviri kutoitika izvi ndezveFeyii izvi murizvona pane mamwe mashow ekuti ndakatoona kuti mamwe wacho ndanda kutobviswa bozi vamwe vanhu vanenge vasiri kutozvinzwisisa kutoti aiwa ikuekita uku ndezvebasa zvichingopera vanhu ava vanenge vatori vatori wese but zvichiitwa kuHarare uku people will understand but zvikaitwa nemunhu wemunomo vanhu vanobva vatoti vakutopinda nemoyo vakutoti Caff ndewemadhirama. I like that you mentioned that. Pane misconceptions akawanda anoitwa nevanhu vekubulawayo kana vanhu vekuHarare kana vanhu vekugwero about Mutare. What is wambosangana here nethat myth kana kuti chinhu chaunoda kudemystify chinotaurwa nevanhu vekuHarare about Mutare? Indoriziva kuti chinhu chekutanga chinhu wani
and kuHarare vanofunga kuti mabaranzi matotaura ndozvinatotaura vanofunga kuti vanhu vakapusa ya vasitoziva kuti maiwe haatozivi kuti inini ndikandiplesa muHarare izvozvizvi kungondidhamba kudai uso nokunotoita movement nitodarika yake by far iye akakurira mahighfields nokunotomukunda kuconnectivity yemuHarare mabaranzi last ya kusatoziya because chimwe chavanotadza kutoziya ndechekuti ani munoziva kuti kubva kare zvaingonzi wasuka chirungu wasuka wasizi intelligent ndoitori mbiri yake even kana nguva yehondo chaichaiyo hondo yakarwirwa kuno kuManicaland nevanhu vekwaMutare asi ani muri kuzviona vanhu vekunoku ndo vairwa hondo mostly Manicaland ino ndo yairwa hondo yemuzimbabwe ndo yakatorwa hondo yemuzimbabwe and you see but vanhu havazozviziva havazodzoki manje kuzotarisa kuti saka chichakamboitika munyika vanhu vaimborwa hondo ndivanani ndiana wasu you see because isusu tisi takanyanya kugara nevarungu because vanhu varungu vazhinji vanga vari kuno kuManicaland and you see we are very intelligent even kana zvimwe zvinhu ndotoshamisika kana even zvemashisha zvezve kuno zvakatanga kutopisa kudhara ka but panoenda kuHarare ka ndaitoshamisika vasaka kutozviziva zvimwe zvinhu ndichitoti hamusati makuzviziva zvinhu izvi kwedu hatitonoita nazvo izvi you see kana even kana panyaya dzeoriginal chaiko chaiko kutopfeka zvinhu original tine sosi ene sosi rororoka tori tembo ngoti handizodi unyanyobudisa bhutsu pakamera unotoona umwe munhu anotobva uko ka aine zhinhu zhongu ini ndotozviona kuti iyo zhinhu kuti hai idzozva you see because I know original ndakaiona chaiyo chaiyo you see yeah but it's because we've got access to that and you avana yeah so misconception is isusu takanyanyodipa but TV aonona tinoionawo you see plus isitogara mafura mhepo zvekutodaro Mutare is the most beautiful city in Zimbabwe. And the weirdest thing is majority of these people kana vachishuta mavidhio avo vanouya kunoku you see isusu acho togona kutotadza kutozvipika kuti munhu ashutira vidhio apa pandogara ndichipfuura napo exactly but most of the people in Harare come through and then they shoot mavideos avo kunoku they do their thing kunoku but what would you say kune mufana mudiki izvizvi ari kutraya music ane brain nekuti pakasvika munhu wekuHarare iye anobva atopeta muswe unoziva kuti chii ini chandinotoona chinotoitika ndechekuti isusu wacho tinoto like kutsikirirwa kunoko saka the way yatinotsikirirwa nayo ka inotoita vamwe vanhu vabva valuza confidence but chandinodawo kutokumudza mufana yeyeka don't lose confidence as long as you are in Zimbabwe utori kwaMutare there's nothing special about kuti munhu hanzi ndewe kuHarare there's nothing special it's just about the dot on the campus chat that's all you see even ukatotarisa smart chaiyo yemacities you will see kuti Mutare is very smart than kumwe kunhu zvimwe zvichitotaurwa zvichitosimbiswa and you see but then why is it vanhu vacho emaMutare isusu we don't believe in our own products isusu chaiyo tega hatigoni kuzvisumudzira we complain kakawanda chipas wazoya waita gig rake handipo ndingi wazoya waita chinhu chake handipo chinotitadzisa kuti isusu ticreate network yedu you know kuti even music kana trends in Zimbabwe for to be honest is decided in Harare chinotitadzisa kuti isusu tizviite tega panapa chii chinotadzisa kuti inini ndikaona video yaCaff yabuda ndoishare papage pangu kuti chiri kunaka just that kana kulaika kana kuti chii what is it about us chinotitadzisa kuti tisapotane ndinoona sekuti nyaya yegodo Lampy because ini ndikati Lampy ari kuita zvaari kuita ndabva ndaita ipapapo ndobva ndashare kana ndoposta mapictures Lampy achaita mari ndotoona Lampy mutaunini akutodaisoku akaita GD6 nyaya yegodo vanhu ana wasu ndo chinotidzikisira pasi because zvakafanana kana even kumazvikoro cheko ukamboona kuti kana uri teacher weipapo mwana wako abhadhari fees saka isusu kune mapromoters anouya maMutare vanofanira kupika
3 artists dzedu ndimutemo wedu tofanira kutoisa mamutare kutobatana. Ngatimbosiyana nemapromoters ekuHarare anoya kuno. Let's talk about isusu inini newe chinotitadzisa kuti tiite movement redu tega. Why should we rely on them? Kusai kubatana ndokwetinako nenyaya yeutsinye negodo chero kutorwadziwa kuti But how can we fix that? Ndika uyu kuti ndikamutaite mari ini ndozoona achindidadira. But zviri kutotafekta isusu because hatichaiti mari. Tozvigadzirisa sei? Kuti isusu tizvigadzirise kutombogara meeting panotoda meeting Panda kutobata kune vanhu. Because ndoda kutaura chinhu one before we go for a break. Ndoda kutaura chinhu one. Panoti some of the people with the biggest numbers on social media who, okay, I don't want to name names, okay, but they've got the biggest numbers on social media. They're from Mutare. Vakamona achiposta song eMutare. Asiye kuHarare Anoposta. Yeah. We'll take a break. My name is Zkit, so okay, you already know the rest, and then Caff and Manager Feyii. Manager Feyii. Yeah. So, otherwise known as my Caff. That's not my chengeta mageta title to my Caff. There is one who pamwe. Yeah. So earlier we were talking about, okay, I know okay, I'll prompt, I'll be realistic. We've got people I know on social media with the biggest numbers in Zimbabwe. Mama Feyii. Babocha. Yeah. Clyde. Ndedu. Chiwa. Ndedu. Anana Isara, and people who do those comics and what have you. Mangwacha no my numbers akawanda, mamta nduto akangano, but wakawanda. Mama Dorcas. This is from here. But Kashoma can cross posting or cross endorsement ye music or an artist or kunoko. But they're leading in numbers in Zimbabwe. Chinofunga kuti chinoita kuti someone who's made it or someone who's there chinoita kuti alimite upliftment yevamwe vanhu who are still trying to get their chini. Ini ndinoona sekunga hudofo. Hudofo wendinotaura ndewekuti inzwa Lampy iwewe pouchati une manhambers ako ukaposta munhu anofarirwa nevanhu malikes ako achawanda ende kutodiwa kwako futi nevanhu kuchawedzera kuti abudisa talent. Handi ndakamboona interview yaNat ashara kuti wingidindi akaita kuti ndibude ndizikanwa nekuti akatono request kuti akune mufana anonzi Nat why is it musikamuridzi paredhiyo ichazokuti istation ipi obva atoridzwa obva azoita sobvaonekwa kuti anodini anotogona mazvona. Saka ava vanhu hutori hudofo zvakafanana unotarisa kuona ndinoona hangu but hatinati kwete kuti ndinei nazvo kandi zvinondibata kana kuti zvine zvinondibvisa no. Pakanoitwa patori ipapa apa ndakaona posta raMama Dorcas ari kutolonja album but wakamboona chisa Caff. Asi uri munhu ane pfungwa unotoona kuti no iyi anotoziva kuti i-threat munhu anogona saka ndinofanira kuramba ndirudini but tisingazivi kuti mageneration ari kuchinja. Handiri zvona iwewe nguva yako inopfuura pachapinda iye Caff ane nguva yake yachatopinda saka ndokupera kunoita Mutare ndimuri kuzvona kutoona kuti hapana munhu anoda kusimudzira umwe munhu nekuti Caff akapinda kana baba Hose achipangaimira naye achiposta achisimbisa mwana wake iye uchatongoramba ichiwaposta narini saka ndinoona sekuti hudofo mazvona. So turikuti isusu tikakwira ladha tikamira kumusoro we forget kuti kungatingodhonzawo vamwe vari paladha. Aukakwira ladha uri wani. Nekuti ladha uchitorikwira ka obviously pana ari pasi otosiya kuti arambe achisapota chinhu ladha iroro mazvona. Saka apa kutokunikana akajegera pasi akajegera kuti ladha risadoni handiti wazvona. Saka kusaitoziva kwake kuti unofanira kusimudza mamwe matalent. Ukaona mango kudenga ukakwira ladha ita uchimbodonhedzera kuzasi. Ita uchidonhedzera kuzasi uchanoti vari ichipisi wachakuti urambe uchipisa. Wakaona zvakaita mutukudzi akagurumana anonzani mbeu aitomudzidzisa ichiramba ichimubuditsa kune vanhu akagurumana japreza chacho ndinozotanga ari backing vocalist wambeu handi mazvona. Asi akaramba the fallout hawo kuti separation yange isiri bhozvi kudaro but izvo zvivakukwanisa they can coexist. Handisi wazvona. Saka ndo zvinodiwa mumusic industry. Mamutare ndo zvinoita kuti music industry inoramba ichingo sofa ndi munhu ngoti ari kunga ari kumbongeka kurirawo zviri nani ndinhingi handikwanisa kuti nditaure zita rake ndinhingi basi ungori one uri kungozi ndiwe uri nanewo
but not kuti uri kunzi uri good just because hausi kukwanisa kufukundira mamwe matalent. Zvinoita vanhu vemamutare unozoiti vanoita sei, vanoti idofu ratadza kutoanza mesi yatozi 1+1 panobudisa 2, ndo waanobva atonoti it's better nditore uyu because ndikatora atombobudira ambofunga kuti asi tikazvibatanidza tikati 1+1 panokwanisa kubuda 1.5 anokwanisa kuzotofunga kuti ndi 2 zveshuwa akandikunda. Godo nejealous anawasu tikangobvisa zvinhu zvedu zvinodii zvinofamba zvakanaka. Udofu chaiwo tiri kutoita because inini kana ndine mapages angu akakura alright how many times Lampy wewe uchifona kuti uyai muye kupodcast not kuti une chori kubenefita but kudotraya kufukunura matalent nekuti vanhu vazive chinyi vamwe vanhu vasingaziva ndiri kuzviona. Saka ipapapo ndo pamwe petiri kukundikana. Uyu abudisa song yake, uyu abudisa album rake. Imbofunga kuti Lampy wabudisa album rako iwo, Caff aposta, Manager Feyii aposta, Mama Dorcas aposta, Mama V aposta. Munhu wese ratosirculate matokudza Citrain kuHarare. Ndinoona even Japreza chai ndakambona ari kuindosa song yakuimba nzane godo wanadaka. Akatoindosa but Caff akabuditsa song munomu tinenofunga 2-3 vanhu vakakwanisa kuindosa song yekuti waka wakabata moyo wangu inonzi waka song but the rest vanhu vatori nemapage mabe anotoiona isong inonakidzai but mai ngatiyotribe means kuti isatombozikanwe nevanhu ba tiitsikire because anozopisa upfura inini mulife akunopisa umwe munhu ndokuti mutoite mari because mabhukwa kuno kutonza pamutare kwacho ngatimbotarisa kuti kunani. I've often said to a lot of people kuti there's one thing that people in Harare realized. If you notice pakapostwa chinhu chiri kutrenda even if chikapostwa neni tomboti chikapostwa kana nayaya do you know kuti everyone in Harare socialite on my page repost, so they make it trend. Zvimwe zvacho anotoita kunge vari kunyepera kuti zvakafanana you all know kuti anonzi hatiperi nayaya friends. They're pushing even inini up until yesterday I didn't believe kuti Sparks anofarira Junior Spraga until I realized what he's doing. Anoita kunge akamuvenga iwo hauiti aningati iwo ndakakuvenga ndobva ndaposta link yevidhio yako kuti uyai muone matakanyanya ari kuitwa Junior Spraga endai kuYouTube kunoiona. If you don't get it you think kuti akamaka but you're going to say ndakatinoona matakanyanya exactly. It's marketing. There's nothing called bad publicity. Isusu tofana kungoita zviri strategic tese toonesana kuti right strategy indepi alright cross post cross chi that's how we can reach those numbers. Chinotitadzisa isusu sevanhu vemamutare tine chigroup chacho chinonakidza nekudhisa vanhu chemutare community. Look, mafariro anoita negative publicity dai ariwo mafariro anoita positive publicity. Do you know kuti as people in Mutare tikadai tiri masuperstars mapromoters angadai achiita big we probably wouldn't need people from Harare. But because isusu tinoi Lampy yo mazomuona waro ningi wasodai uyu wakuvhurika brain instead of helping. It's I believe tikakwanisa kubatana pane izvozvo tikakwanisa kuti inini ndikaona I do it a lot. Ukaona papage pangu ndoposta gig randisiri kuridza randisina kana dhora randiri kuwana. Why? Because ndinotofarira zvatoita munhu apply. If we can all do that and if people can have that mindset to say kuti right Caff abuditsa song ini ndikatondinangidzawo handiti just repost it. Manje vanotoziva kuti yanakidza but pane chedombo kucherechedza Lampy pakanzi Caff ari kutukwa nemukadzi uri kushungurudzwa zvaifamba sei zvaitenderedza sei munhu wese waishiya munhu wese waidaidzana wanobatsirana straight pachinhu chakashata ndopanoda tione pfungwa dzinonzi dzana wasu tega tinozvitsikirira but apo tisito vanhu vanotogona kupfuura vetiri kutofunga kuti vanogona Because vari kutotadza international chaivo vari kutoitadza hamuna international artists in Zimbabwe. I believe Nativo is going to get there very soon. Tinofunga kuti dai ndine mbiri seyanati tichitoti Mutare imagine zvakaita shasha you see
takazotanga umuclaim hina BET tikashashabeuka Mutare ndio anyway just because I want to keep this short, thank you guys for coming through. It's been amazing. Ndruzi kutadzidza zvakawanda. I know kuti mune zvamunoda kusiya matauriro vanhu vari kuona this podcast. Yeah, toda kutaura kuti a lot tutogaya zvinhu zvakawanda zvekuentertaina vanhu. A lot is coming. Even mamovie ake anenge aripo futi achange aripo maAfrican movie. Yeah, maAfrican movie ari kuuya and the new music is coming. The Mutare is here. Yeah. Manager Nyama. Yeah. And then Feyii. Hi guys. Inini masoko angu ani munongoziva kuti inini ndiri good pakungotaura basi asi zvendoda kusira ngezvekuti ngatibvise godo maMutare tibatane tipushe chinhu chanhingi chisiri chakupusha basi auzipo unowanira ropafadzo yako. Bye. All right, word. This has been the Me podcast. To a link again. Subscribe, likey. We out. Thank you. And cut.